Mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zita rangu muchanditi Tariro uye zvekare ndichangoti ndine makore 39 years kuberekwa pari zvino. Ndisisiri kugara munyika yedu yeZimbabwe. Ndakazouya kunoku hangu kumhiri kwemakungwa. Makore angu ndachinja. Nyaya yangu iyi payakaitika mukoma ndainge ndichiri mwana mudikisa, especially kana kuri kunzi unenge uine mwana anenge akanaka. Mwana iyeye anogumisidzira awira mumaoko evanhu vasina kunaka. Zvakaitika mukoma makore acho iwawo, kana mwana ari kuma 16 years aitoonekwa sekunge anenge atova mukadzi mukuru. Zvatosiyana neiko zvino. Baba ivavo ndakatanga kudanana navo kubva ndichiri ne 15 years. Mushure mekunge vauya pachikoro pedu painge paine madonations awo ainge akaitwa navamugabe pachikoro pedu, saka ndainge ndiri umwe wevamwe avo vakasarudzwa kuti ndisu tainge tichazogamuchidzwa madonations iwawo, zvekuti takatobudawo panewspaper tichitogamuchidzwa zvipo izvozvo. Saka nekuda kwekuti ndainge ndakanaka uye zvekare nekala, sevanhu vatema tinongobheliva kuti mutsvuku anenge akanaka, chitsvuku chakanaka. Saka akabva achizondiona kwava kundichiva, akazotuma vamwe vake avo vainge vainavo musi iwoyo. Ndokubva ndachizoona umwe mukadzi uyo akauya kwandiri akatanga kundibvunza mibvunzo yakawanda. Saka ndakamuudza zita rangu uye zvekare nesurname. Akandibvunza address yepamba pandainge ndichigara. Vabereki vangu vainge vatoriwo varombo, ndokusaka kunyange pavakazviziva kuti ndainge ndava kudanana nemurume mukuru kudaro vasina kumboita basa nazvo, nekuti vainge vava kutopiwa mari. Makore acho iwawo kwainge kusina mafoni, saka akandibvunza address. Ndokubva ndachizomupa address mukadzi iyeye. Akaita sekunge ainge achida kuti ange achizonditsvakira vanhu avo vanenge vachikwanisa kuzondibhadharira school fees, so that ndinge ndichizotanga kudzidza kuboarding school, because ndainge ndichidzidza pagovernment school panguva yacho iyoyo. Ndakafara kana vabereki vangu vakatofara, but vasingazvizivi kuti vari kutofarira vanhu vari kuda kutopamba mwana wavo achiri wezera rechidiki kudaro. Saka ndakabva ndachizotanga kusangana naye murume iyeye uyo wandichangoti Sam ainge atori mudhara wechikuru uye zvekare ainge achiti iye ainge akaendawo kuhondo, but akazoenda hondo yacho yava kunopera. Paakadzoka Sam akati iye akabva achizotanga kushanda musecurity. Ane zvinhu zvakawanda izvo zvaainge achindiudza Sam, achinditi ndo zvainge zvichazoitika munyika, ende zvizhinji zvacho zvakaitika. Kana kuzofa kwakazoita vana Tsvangirai, mashoko aakandiudza pana Tsvangirai akati, kana wava mukuru uri leader uchitungamirira vanhu, kana ukafarira vanhukadzi stereki, zvinenge zviri nyore kuti vange vachikuuraya, nekuti zviri nyore kuti vange vachishandisa vanhukadzi kuti vange vachikuparadza, ingava iri reputation, sezvatinongoona zviri kuitika kune maprofets, kuti kunongouya vakadzi vakawanda. Vamwe vacho vanenge vachitaura chokwadi, asi vamwe vacho vanenge vakatouya sema-agents, vanenge vatori neinformation iyo yavanenge vainayo, yavanenge vachitokwanisa kutoshandisa kuti vange vachizokunyudza. Ndiwo mashoko ainge achindiudza. Aindida, I think, nekuda kwekuti ndainge ndichiriwo mwana mudiki, ndichiri wezera rechidiki. Saka iye zvimwe zvinhu izvo zvaaiti hazvitotendedzwe kuti zvinge zvichizivikanwa nevamwe vanhu vanenge vangori part of the
masi havafaniri kuti vange vachiziva zvinhu zvakadaro, asi ini aindiudza obva anditi usaudza kana ani zvake, but ndaizoudza vabereki vangu zvekare nemasiblings angu ndovaudzawo kuti musazoudza vanhu zvose izvo zvaainge achindiudza, because tichatanga kudanana akandiudza kuti iye ainge ari muCIO, ende kune maCIO akasiyana siyana. Kune vaya vanenge vari the dangerous one, iye ainge ari part of that crew avo vaitotumwa nemamisheni so that vange vachizotsakatisa vanhu kana kuri kunzi vanenge vachikonzeresa uhoho muvanhu. Then kozoita vamwewo avo vanenge vachishanda basa ravo chairo chairo ravanenge vachifanira kuti vange vachishanda rekuchengetedza nyika. Saka iye akandiudza kuti ainge akasarudzwa akaendeswa kusaidi ikoko, saidi revanhu avo vanotora information uye zvekare vachishandira mabosi avo, depending nekuti vanenge vachizoda kuti vakuru venyika vange vachinzwa information ipi. Vakuru venyika dzimwe nguva mune michitovavenga, but vanenge vasina kana chavanenge vachitomboziva nekuda kwekuti vanhu vavanovimba navo kuti kana ninge akauya neinformation mushure mekunge atumwa anzi chienda kwakati, kungava kuri kumaruzevha, enda unonzwa kana zvingava zviri zvichemo zvevanhu, nekuti vakuru venyika havasweri pasocial media. Kunyange mukavatukirira kana mukaita sei, ndozvaaindiudza kuti havasweri pasocial media, asi kana kuri kunzi panenge paine information yavanenge vachida, kunenge kutori nevanhu vanenge vaine basa iroro rekuti vanofanira kuti vange vachizoona kuti chichiri kuitika. Makore acho kwainge kusati kwava neyatinoti social media, kwaiva newspaper, mabepanhau. Saka iye ainge achiti vanosarudza news idzo dzinenge dzisina kushora mukati ndo dzaizoendeswa kuvatungamiriri vachiratidzwa zvinhu zvisiri izvo, vasingazivi kuti chichiri kuitika paground. Ndainge ndava kutomuda uye zvekare akatovhurirawo elder brother yangu, the first born, the lady, akavhurirwa Kabhawa muAvondale, uye zvekare painge patova neurongwa hwekuti ainge achida kuti ange achizotiwanira imba, but vabereki vangu vakaramba nekuda kwekuti imba iyi mawiro acho ayainge ichazouya mumaoko medu. Vabereki vangu vakati no, hamena kuti mama vakazviziva sei. Mama vangu vaita sekunge she was a prophet, so even though tainge tiri vanhu vainge vachinamata, but hamena zvaingoitika pavari, because ipapo apo tainge tava kuudzwa nasemu nhau yekuti kwainge kuine imwe imba yainge iri kuBorodale iyo yaainge achida kuti ange achizotipa. Mama vangu ndipo pavakabva vachizoti vainge vachida kutanga vaisa tombstone paguva ravatezvara vavo apa vainge vachireva sekuru vakabereka vana baba vedu. Urongwa ihwohwo mukoma hwainge hwatova nemakore husati hwaitika. Vakatopiwa mari naSem, but mari iyoyo mama vakati iyi mari hatisi kuzoishandisa, tichangoishandisa kungotenga hedu chikafu muno mumba, but not kuti tinge tichishandisa pakurongwa uhwu hwatiinawo hwekuzoti tinge tichizonoisa dombo paguva ravo. Saka mama vakazongowana basa. It was very funny. Mama vangu vakatongotanga kuwana mabasa vachiita mapart time kusvika vachizotoreiza mari yekuti tombstone ringe richigadzirwa ndokubva rachizonoiswa. Tombstone iri rakati ragadzirwa, mama vangu takati tiri murodhi tichibva kumusha kwana baba ndipo pavakangobatwa nehope tiri mubhazi, vakabva vatongorota hope vakatongoti hazviite kuti tinge tichigamuchira imba yekuBorodale nekuti imba iyoyo ine ngozi, nekuda kwekuti yainge yakatorerwa umwewo uyo ainge achiita zvepolitics dzekupikisa. Saka vakabva vamutorera imba iyo inova iri iyo yatainge tava kuda kupiwa isusu naSem. Saka mama vakabva varamba. Sem ainge achingondiudza zvinhu izvo zvaainge achiti hazvitotendedzwe kuti zvinge zvichizivikanwa nevanhu veruzhinji.
pese apo paainge achindiudza nekuda kwekuti ndainge ndiri mwana mudiki zvainge zvisingambomeki sense kwandiri, asi nekukura manje nekuona zvose zviri kuitika munyika ndinoona kuti zvechokwadi kundida aindida, kunyange hangu ndainge ndakaita zvekumbunyikidzwa pakunodanana kwandakaita naye, but chokwadi aindiudza nezvose zviri kuitika munyika. I can see kuti hapana kana paaimbondinyepera pane information yose iyo yaaiti vaipota vachitumwa kuti vange vachiita gather up that information vozoendesa information yenhema kuvakuru. Kana ari Sasem ainge ari munhu ainge ari very complicated to say the least, ende dzimwe nguva aitotyisa. Ameno kuti inhau yekuti akaendawo here kuhondo, iye anoti ane ropa rakabata rakawandisisa pane zvakaitika kuhondo ikoko, zvimwe zvacho ainge asingadi kundiudza. Saka ainge asiri munhu wekuti waikwanisa kurizana naye. Iye aitoita sekunge emachine yekuti kana akatumwa zvekunzi ange achiita. I still remember pane patakatomboenda kuHopley huri usiku, kukanotorwa umwe mukadzi uyo akazongotsakatiswa. Ndakatombotaura naye patainge tiri muroad tichiendako kuHopley farm, akati iye zvaanenge atumwa anotofanira kuti ange achizviita. Saka I think zvakakonzereswa nekuda kwezvaakaona here, maybe ari kuhondo ende semunhu asina kumbogara akazopiwa counseling after that. Ndivo vamwe vevamwe vainge voshandisiwa ivo vachinzi vanofanira kuti vange vachiita zvavanenge vatumwa nevakuru vavo without even asking any questions, because ainge aine pfungwa dzaiva very dangerous. He was a killer, to tell you that, because aitondiudza kuti kana akaita mazuva asingaoni ropa anotanga kutoona zvipoko zvevamwe avo vakafa akatarisa apo paainge ari kuhondo, because ainge achiti akaenda achiriwo mwana mudiki ende yainge yava kuda kunopera hondo. Saka zvaaitoita aitoti iye aitogara neropa mubhodhoro, kana kuri kunzi panenge paine munhu wavanenge vatsakatisa aiti iye pane umwe mukadzi uyo waakasvinira ropa rake mubhodhoro. Saka ropa iroro ndiro raaigara naro kumba kwake. Then aizoti kana akatanga kuona vamwe vanhu avo vakafa vaainge achiti vakafira kuMozambiki, kana vava kutanga kuuya kwaari avo vaainge achiti akabata ropa ravo nemaoko, nekuti paincident imwe yaanoti yakaitika iye akaita zvekuhwanda mukati mevanhu vainge vaputitswa nemabhomba, ndokubva azvizodza ropa ravo kumeso uye zvikari nemuviri kuita kuti ange achiita sekunge munhu ainge abhombwawo akafa. Saka vanhu ivavo aiti vaipota vachiuya kwaari, saka aibva anhuhwidza ropa iro raainge achiti pavakatsakatisa umwe mukadzi aitawo zvepolitics, hanzi akasvina ropa kubva pamukadzi iyeye, asi anoti iye akarisvina ropa iroro muhapwa make, ndimo marakabuda rakawanda mushure mekunge ambobaya-baya pakasiyana-siyana. Handizivi kuti akanyatso kuzvifambisa sei, but aiti bhodhoro ainge ainaro. Saka munhu wekuti ndaitotya, of course ndaimuda, love yainge iripo pakati pedu, but zvaiva nekakumbunyikidzana mukati. Munhu wekuti iye ainge asinganzwisisiki, akazotogumisidzira atsvaka vanhu vaviri avo vainge vava kutoita sekunge vanotongogarawo muraini medu, avo vaitongogara vakaisa ziso ravo pandiri, zvekuti ndaizvibvunza kuti vanhu ava vane mhuri here, because vaingoya vopaka motikari yavo mustreet medu, ende ndaitozivikanwa kuti handinyengwi, nekuti ndaiti kana ndikanyengwa nemukomana kana kuti murume aingoya otorwa obva atonorohwa nemapurisa. That is a story for another day. Patori noumwe murume uyo ainge ari makanika akazotyorwa gumbo mushure mekunge aitawo mazuva achinditevera. Saka aita achinditevera kudaro kana ndikataura naye
vaya avo vainge vakatumwa naSam vaingotora information iyoyo vachinomupa. Saka takazongonzwa zvichinzi name hidden ari kuchipatara akaita accident. Sam akazondiudza kuti ainge asina kuita accident but akatorwa nevanhu vake vainge vamushandirawo, avo vakamutora vakanomurova nekuda kwekuti ainge ava kunyenga pasinganyengwi. Munhu wekuti aityisa kana mukapinda muroom mungava muri muhotel aitanga adongorera ende ainge achitya kuti zvimwe kuda muroom matinenge tapinda munenge magara muine macameras. Kana mukazonzwa zvichinzi panenge paine mukuru, angava ari pastor kana kuti angava ari minister or someone anoita zvepolitics, mukadzi kana kuti murume, mukanzwa zvichinzi kunenge kuine mavideos kana kuti manudes ake, zvavanoita ndezvekuti vanogara vaisa makamera mumahotel room ende kana kuri kunzi ukazoitawo bonde imomo then vanobva vachizoshandisa mavideos iwawo kana kuri kunzi vanenge vava kuda kumashandisa kana iwewe wava kusada kuita zvavanenge vakuudza kuti unofanira kuti unge uchiita. Saka aiva nechimwe chisikana icho chaaifamba nacho. Kana mumotikari unokwanisa kupiwa motikari nhasi iyo inenge ichitotora information, ichitorekodha, ichitotumidzira kune avo vanenge vachida kuziva more about zvinhu zvaunenge uchiita. Ende kana kuri kunzi unenge uri mupanduki, ndipo pavanobva vachizotokasika vazviziva kuti uyu mupanduki uyu anoita sekunge umwe wedu but ari mupanduki. Saka aifamba nechisikana icho chaaiti kana kuri kunzi kana akapiwa motikari, taikwanisa kutonotora motikari nyowani yaanenge achifanira kuti ange achizoshandisa kwemazuva kana kuti kwezvimwedzi achiita mamisheni ake achitumwa kwakasiyana siyana. Saka aitotanga asikana motikari but ainge asingasikani motikari ari uko kwaanenge anzi ange achinoitora. Taienda kune imwe imba yake yainge iri kuMount Pleasant kwainge kusingagari vanhu, uko kwavaiti kana kuri kunzi vanenge vaine munhu uyo wavanenge vatapa vainomugarisa ikoko kuMount Pleasant, vakamirira shoko rekuti either vange vachimutsakatisa kana kuti vange vachikomupa warning then vobva vachizonomusiya kumba kwake. Munhu akadaro hauzombofi achizotaura zvekare nechinenge chine chekuita panyaya dzematongerwo enyika. Saka ikoko aiti kana kuri kunzi tasvikako ndopa aitanga kusikana motikari, chinhu chaaitya pane zvose kuputikirwa nemotikari asati aita masikani ake, nekuti ainge achiti mutemo ndewekutongouraya nebhomba rotongoputika rotongofa. Saka ndozvaaitya izvozvo. Taiti kana tikaenda kunotora motikari tiri munzira tichienda kuMount Pleasant, waiona munhu achidikitira because anenge asiri sure kuti motikari inenge isina here mabhomba pasi payo. It was very dangerous to be around him according to what he told me. Aigara aine mafoni maviri nguva dzose uye zvekare aigara nemafoni awa ainge aine masim card akawanda. Ndiwo makore avo ekuti sim card kuti unge uchinzi watenga sim card zvaitonetsa ende zvaitodhura. Waitofanira kuti unge uchitotengesa kana mombe kuti ukwanise kutenga sim card ko iyo foni yacho, but iye aigara aine masim card akawanda. Dzimwe nguva he would disappear for days without even telling you kuti ari kuenda kupi. Aigara aine mavanga akawanda because kunyangwe ainge ari part of the C10 but iye aiti kutori nemapato akasiyana siyana ende vanokwanisa kutorwa pachezvavo nekuti umwe neumwe anenge aine mukuru wake anenge achimuudza zvekuita. Saka kana kuri kunzi vakuru kana vasingawirirani hanzi vanhu vanotombofa sekudaro. I was young mukomanashi pose pandaiona zvinhu izvi zvose zvichiitika ende ndaitotyirawo upenyu hwangu, especially kutyira upenyu hwevabereki vangu, nekuti pane pamwe apo paakamboenda neni kune imwe party tainge tiine maboyfriends edu. Ndikangoti vanhu vose vainge varipo ipapo vainge vari ma C10, vainge vaine
girlfriends avo. Saka takati tichingotaura, mukutaura ndo pandakatanga kutaura neumwe musikana ainge asina kudhakwa, vamwe vose vainge vachinwa doro. Ndo paakabva achizongotanga kungochema. Ndakamubvunza kuti sei ainge achichema, akandiudza kuti ainge asiri kuziva kuti amai vake vainge varipi, nekuda kwekuti ainge akatobva mukutotizira umwe mukomana uyo waainge achida, ainge ava kusada mudhara uyo waainge achifambidzana naye, because aiita zvemagirlfriends akawanda, achiti ndinotya kufa needzi. Makore acho iwawo mukoma edzi yaitotyisa because kwainge kusitomborina kana medication, achiti munhu wacho haagumi zvemagirlfriend akangowana musikana anenge akangonaka kudarika musikana waanenge achidanana naye panguva iyoyo, anobva atotanga kutomhanyidzana nemusikana iyeye. And like same ainge ari nani, aiva neutsinye but aingomira neni zvekare nemudzimai wake. Ipapo ndipo pandakatanga kuziva kuti pavasikana vazhinji vainge varipo painge patori nevamwe vainge vatori nekumbunyikidzwa even more, vamwe vacho vachitourayirwa maboyfriends avo, even vanenge vatori married. Wakanaka chaiko chaiko, murume anotourawa kana kuri kunzi panenge paine munhu uyo anenge achitokuda zvekutodaro. Zvinhu zvandainge ndisingazivi. Iye kusaidi kwake, he trusted me too much. Maybe it was because he had no one, because vekuudza vanenge vasina, vekuudza zvinenge zvichitovanetsa mumwoyo, because masecrets avanenge vakatakura mamwe acho anorema, mamwe acho anenge ari too dangerous kuti unge uchingofamba uchingoudza vanhu. Iye chainyanya kumunetsa, even though ndainge ndisati ndava kunzwisisa zvakawanda, aiti iye anoshungurudzika nekuda kweropa rimwe rinodeuka through iye, achiti saka hama dzangu dzichazoita sei kana kuri kunzi zvinhu izvi zvikasagadzirisika ndisati ndafa. Saka at that time I did not even understand kuti Sam ainge achizama kuti kudii, but now I understand nekukura kuti chainyanya kumushungurudza vanhu vamwe avo vavaitsakatisa kuti unenge utori mweya wengozi uyo waanenge achiparira dzinzare kwake, ende kuti ange achiudza hama dzake futi zvinenge zvisingaiti nekuti dzinenge dzatova politics, achiti ndinotya kuzovaurayisa. Saka ndo zvimwe zvezvinhu izvozvo zvaaitya, uye zvekare aikwanisa kungoshare neni information because ndainge ndichiriwo mwana mudiki ndisina kana chandainge ndichinzwisisa. But pane zvose izvo zvaakandiudza, nyaya yatsvangirai nanhasi uno ndiyo yandisingafi ndakakanganwa, inondityisa nekundivhundutsa kuti saka zvinhu zvakadai zvinotoitika. Saka iye akati unozviziva kuti vanhu vakawanda vanokofungidzira kuti politics tinongoitwa pamarali nezvinenge zvichitaurwa nemukuru wenyu, but it is about information nemamwe madhiri anoitwa mumabackrooms. True or false, hazvina kana basa. Chinenge chiine basa ndechekuti anenge achikontrola musoro wenyaya anenge ari ani. Saka akandiudza kuti ainge aine basa iro raainge akapiwa nevamwe vake, ende basa ravo rainge riri rekuti vainge vasingafaniri kuti vange vachiziva chokwadi pamusoro pezvainge zvichida kuitwa navatsvangirai, whether chainge chiri chokwadi kana kuti ainge ari manyepo. Vaifanira kuti vange vachiisa manyepo pamberi kudarika chokwadi, ende vainge vachifanira kuti vange vachizogadzira yavanoti narrative muchirungu, so that vamugabe vange vachizonzwa izvo zvavainge vachifanira kuti vange vachinzwa anenge ari manyepo chete. Paakandiudza zvinhu izvi mukoma, that day I still remember very well. Tainge tiri kumba ikoko kuMount Pleasant, ainge atori busy nepistol pfuti iyo yaainge achitopolisha, ainge asingatonditarisi, ndo zvaaiwanzokuita. Aiti kana aine zvinhu zvinenge zvichimurwadza, izvo zvaanenge ange achiita, aisanditarisa directly, aingotarisa kana pasi nekuavoida kutarisana neni mumaziso. Saka aingova busy achipolisha pfuti yake. Aitoratidza kuti munhu arikutoita sekunge akatogarwa. Aityisa kani Sam waisakwanisa kugara naye kana kuri kunzi unenge
uri munhu anenge asina kumujaira. Akandiudza kuti chainge chichimubata ipapo yainge isiri nhau yekuti Tsvangirai was a saint, he was never one, but ainge asiri mutengesi seizvo zvavainge vaudzwa kuti vaifanira kuti vange vachizoita sekunge iye ainge ari mutengesi kusvika palevel iroro, asi basa rake rainge riri rekuti vaifanira kuti vange vachizonoisa chimiro kuna vaMugabe chekuti ainge ari mutengesi mukuru kudarika vamwe vatengesi vose. Akandiudza kuti misheni yavo yainge iri yekuti pose apo pekuti Tsvangirai ainge achazosangana nevarimi veganda jena, madonors, kana kuti avo vavanoti madiplomats, ainge achazobva kunyika kuma-western countries, basa ravo rainge riri rekuti vainge vachifanira kuti vange vachizotwista information zvoita sekunge panenge paine treason iyo inenge yaitika, kana kuri kunzi vanenge vabuda vachida kutsvaka yavanoti humanitarian aid, vaifanira kunyora ma-special report ainge asingaverengwi nevamwe vanhu asina vaMugabe chete. Vaifanira kunyora ma-reports ekuti ari kupromisa varungu kuti kana opposition ikawina, we are going to sell the land back to the whites, sezvazvainge zviri before vanhu vasati vaenda kuhondo. Vanhu vaifanira kuti vange vachidzoserwa, vanodzoserwa kumakip uye zvekare vanodzoserwa kumaruzevha kuya kwekuti vainge vari before independence, ndokwavaifanira kuti vange vachizodzoserwa. Uye zvekare nemumadhorobha umu maifanira kuti munge muchizogadzirwa nedzimwe nzira dzekuti plan yeguta reHarare kana kuti Bulawayo kwaitofanira kutova nemasection ekuti aiwa uku ndo kunenge kuine vanhu vatema, uku kuine varungu. Saka maripoti akaita seiwawo aizoendeswa kuvakuru avo vaizoti kana vakanzwa zvinhu zvakadaro vobva vaita hasha kuti patine matambudzikiro avo atakaita nekutambura uko kwakaitawo vabereki vedu before independence, tonzi todzokera futi kumakipi. Hakuna zvakadaro, uyu mutengesi haangambofi akaitonga iyi nyika. Anoti iye ndizvo zvaainge achiudzwa nevakuru vake avo vaaishandira, kana kuri kunzi vakaendesa maripoti zvabva zvanzi uko kuma-offices vakatsamwa vari kuti hafi akapagara paState House, kana kuri kunzi ndopfungwa dzake idzo dzaanenge ainadzo. Vobva vatonzi vakomana, wedzerai kunyatsokunyepa and gather information inenge isiri iyo. Akandiudza kuti iye netimu rake vakatombosvika pakutoita very close, ndipo paainge ava kundiudza kuti kana wafunga kuti unenge uchida kuita zvematongerwo enyika zvekare nekuva mutungamiriri wevanhu, aitozviseka akati ini ndikadai ndakatofoira. Ndaimubvunza kuti nei, akati nekutokuda kwandakatoita ikoko dai ndiri mutungamiriri ndingadai ndakatofoira, nekuti zvimwe kuda unenge utori munhu anenge akatotumwa muupenyu hwangu kuti unge uchindiparadza. Akati iye Tsvangirai ainge akatofoira nechekare achitori mupenyu. Akati ainge akatokombwa nechekare nevanhu kadzi avo vaaifungidzira kuti vanenge vari vanhu vaanenge achingodanana navo, but vanenge vasiri magirlfriend chete, asi vazhinji vacho vanenge vatori maCIO, vainge vatori even dangerous than him. Saka akati iye nguva zhinji vaitokwanisa kutoswedera padhuze naye, kana kuri kunzi zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika zvinenge zvitongori innocent, hanzi zvaizoitwa to look like they were dangerous kana vachizoita maripoti avo aizoenda in secret kuState House zvisingazivikanwe nevamwe vakuru, kana kuri kunzi for example kana akangomhoresa even murungu vanenge vari varimi kana akavashanyira zvabva zvatonzi he is negotiating land reversal. Kana kuri kunzi akaenda to any embassy ndozvo zvanzi he is asking for military help. Kana akaenda kuna South Africa zvotonzi ari kudiscussa yavainge vachiti regime change for example kunyika dzinenge dziri kunze. Kana akaita meeting nema NGO zvotonzi ari kutotengesa
nyika. Saka ndakamubvunza nerimwe zuva kuti iwe zvinhu zvakadai zvose izvi zvauri kutaura izvi ichokwadi here, kuti ivo vangazvibhilivha vaMugabe, havanawo pfungwa dzavo here? Iye akati kwandiri, munhu kana wagara uine pfungwa dzaunenge uinadzo, akanditi kana ukaenda kun'anga uchifungidzira kuti iwewe amai guru vako ndivo vanokuroya, n'anga ikazviona inongokuudzawo kuti amai guru vako ndivo vanokuroya, ende kana ikakuudza kuti ndivo vanokuroya unokasika wazvibhilivha nechekare, nekuda kwekuti ndo zvaunenge uchifungidzira izvozvo kuti mai guru vako ndivo muroyi. Saka iye akati he believed what he wanted to believe, nekuda kwekuti iye aingofokasa on the reports that confirmed his fears kuti nyika iri kuzodzoserwa kuvarungu nekuda kwepunishment dzavakapiwa vari kuhondo. Aitya kuti zvino zvatakasafira panenge pasina kana nyika ikanzi inenge yava kutongwa nemacapitalist, ndo zvaainge achindiudza izvozvo. Akandiudza imwe zvekare nyaya iyo yakandivhundutsa, yainge iri nyaya yekuti vainge vasingafanira kuti vange vachiudza maHovet chokwadi. According to him, maHovets aifanira kuudzwa kuti tsvangirai chaaingoda ndechekuti varungu vange vachizotonga, uye zvekare muchazova varanda sezvamainge muri musati maenda kuhondo. Mararamiro akaita mabereki venyu, madzitateguru enyu, ndokurarama kwamuchazoita, muchava varanda. Zvekare varungu ndivo vanenge vava kutokutongai, uye zvekare chamakaendera kuhondo muchazochishaya kuti takaendera chii, nekuti vari kuda kuita reverse land reform program. Saka naturally vanhu vakaenda kuhondo ivo vakatanga kurwa naye vachiti mutengesi, because vainge vasingatozvizivi kuti information yacho iyo yavainge vachiwana ainge ari manyepo ega ega, zvekuti vazhinji vakatanga kubhilivha kuti ndizvo izvo zvainge zvava kuda kuitika munyika. Saka apo paakandiudza zvose izvi mukomanashe, ndainge ndisinawo chandaikwanisa kuti ndinge ndichiita. It's like aingondishandisa as part of his therapy, kuti kana uri munhu anenge aine trauma unenge uchida munhu uyo waunopota uchiudza chokwadi pane zvose izvo zvaunenge uchiita. Saka akazondiudza apo patakazobudawo munyika, pane mamwe mashoko aakandiudza akati vaMugabe vava kuzviziva but vari kurarama vari munyika mbiri dzakasiyana. Akanditi kwainge kwava nemaversion matatu munyika. The real version idzo dzaingozivikanwa naivo for internal files, then kwaizoita a shared political version iyo yaizongoudzwawo vamwe muZANU-PF mavo imomo, then the presidential version zvekare iyo yainge ichazova pamadirection ekuti zvinhu zvazvadai zvoitwa sei. Saka vakandiudza kuti pane maversion ose awa iye akatozviona semutungamiriri kuti zvaitokwanisa kutomupa chisimba chekuti ange achiramba akabatirira pachigaro zvinenge zviine chisimba, ava kuvharira vamwe vose kunze. Akati iye vakashandisa fear iyoyo yainge yava muvanhu, whether vainge vachizviziva kana kuti vasingazvizivi, kuti manyepo kuti varungu vava kuda kuita recolonize Zimbabwe, ende munofanira kuti muge muchizviziva kuti Tsvangirai is a puppet. Saka paakandiudza zvinhu izvi, by then ainge atotigadzirira kuti tinge tichibudawo munyika. Iyewo pachezvake aitotya nekuda kwekuti kubva zvaakatanga kurara neni ndainge ndichiri mwana mudikisa. Saka ainge achitotya kuti maybe vavengi vake vaikwanisa kuzotoshandisa nhau iyoyo yekuti akabata mwanawo mudiki chibharo, because by then akandiudza kuti vainge vava nezvipoka zvekuti chipoka ichi chinosapota nhengi, ichi chipoka chinosapota nhengi. Isu taingona sekunge vanenge vangori vanhu vamwe chete maCIO, but mukati mavo vanenge vari zvipoka. Saka takazokwanisawo kubuda munyika, asi shoko rimwe raakandiudza pandakamuti wadii wasiya izvi,
taenda tikanogara kunze kwenyika sezvo upfumi ainge agara ainahwo. Munoziva kuti akanditi chii mukoma, mashoko handisingafi ndakakanganwa. Akati kana uine a police dog that you have trained to bite, you do not retire a dog that has been trained to bite, you keep it on the leash. Akati kunyangwe ndikaenda kwandinenge ndaenda, but still ndinenge ndichingoteverwa chete. Zvimwe zvekare zvaindivhundutsa mukoma aiti kana paya akandidaidza akanditi uya kuMount Pleasant, ndaiti ndikaenda kwamukoma aingorara achingochema zvazvokuti anenge ari kuhope, but kuhope kwake ikoko achiratidza kuti anenge aine vanhu vanenge vachimushungurudza muhope. Ndo zvimwe zvinhu zvainyanya kundityisa izvozvo. I can't tell you much about him. Mwana akazozvarwa pakati pangu na ESM. I can't say a lot, but I hope to protect my child from anything, but ndo zvimwe izvi zvakaitwa na baba vake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vari mhiri kwemakungwa. Hanzi ndakazogadzirirwa kuti tinge tichibuda muZimbabwe. Hanzi aivawo nefiye yake. Hanzi munhu aingogara achingotya, achingorarama ari mukutya kuti zvino zvandakatanga kurara naye achiri mwana mudiki kuda hanzi kuma14 years kukana kuri kunzi vavengi vangu vakazoshandisa that against me one day, zvimwe kuda ndachembera ndobva ndanzi akabata chibharo uyu ngavharirwe mujeri. Saka akabva andiburitsa muzimu, hanzi vakaendeswa kumheri kwemakungwa. But muri kuzvionawo sei Vedare? Tungai munzwe mucomment section. Hanzi aiva neparanoia yaityisa. Hanzi it was not easy to be around him. Hanzi munhu aigara akabata pfuti. Hanzi ndaitya kuti rimwe zuva achangoita mistake akandipfura. And hanzi pfuti yaaigara akabata, hanzi aitongogara akatoisa mabullets mukati nekuti aiva paranoid zvekuti ndichaurawa nevarungu, ndichakidnapwa nevarungu ndoendeswa kuAmerica kana kutongourawa nevamwe vake avo vaaishanda navo. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizame kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 51 years kuberekwa. Ndakura mukoma, ndiri kusheka uye zvekare upenyu hwangu hausisina kumira zvakanaka. Mari ichiripo, but ndinotyira vana vangu nekuti kana ndikafa mukoma vana vangu it's either vachasara vachiitirwa ma go back to sender nehama dzangu, because pari zvino hama dzangu idzo dzinotosvivirawo kuti dai ndafa. Mukoma nashe ndakauraya vanhu 5 mudzinza, zvinotozivikanwa nevanhu vose. Vanhu vakatofamba vakatoudzwa kuti ndiye akauraya, one by one ndakavauraya, ende vose vaingofa nechirwere chemeningitis, chekutemwa nemusoro. Ndakaenda kun'anga ndikabva ndanzi ndinge ndichiumba musoro wemunhu, ndikanzi ndinge ndichizouraya huku ndikamwaya ropa pamusoro pacho chidhori ichocho, ndikanzi ndinge ndichipwanya. Saka ndo mhiko iyoyo iyo yainge yoshanda pakufa kwose kwainge kwaita vanhu vachifa nechirwere chimwe chete. Paiti kana kuri kunzi mumhuri mukafiwa, ndaisaenda kurufu musi uyo wandinenge ndapiwa shoko rerufu, asi ndaimirira kuzonosvika munhu achizovigwa, ndichizosvikawo ndichiita sekunge kunenge kuine zvimwe zvinhu zvandinenge ndiri busy nekuita, kungosvika nekutongonoratidzwa panenge paradzikwa munhu. Saka vanhu vakazotanga kungonyumwa kuti munhu uyu sei achiti pose panenge pafiwa anozosvika after munhu tabva mukumuradzika. Saka vanhu vakazofamba, when people are suspicious vanhu vanosvika pakufamba ende chikuvaita panenge pasina. Saka vakazowanawo n'anga ine masimba yandakatadza kuti ndike ndichitaura nayo mumweya, ndokubva vanditumidzirai go back to sender, but yakanorova vamwe bamunini avo vavainge vainavo ipapo pavakafamba. Saka
saka vanhu vakatanga kunditya kubva ipapo, asi mukoma kutori nemhiko idzo dzakatoteyewa kuti ndikangonzi ndangofa chete, mukoma inenge yatotanga hondo yacho kuvana vangu. Vana havazvizivi. Muchechi nditori overseer. Kuchechi vana vanotongofungidzira kuti tiri vanhu vanonamata ende tiri maPentecostal, but havazvizivi kuti baba vavo ndo zvavakaita izvi kuti tinge tichizonzi takapfuma sezvatakazoitawo izvi. Inhau yekuti ndakaendawo kun'anga ndikanotora mishonga ndichiti ndiri kugona, because nekuda kwemasituation andainge ndichisangana nawo mumabasa mandainge ndichishanda ndichida kuzvichengetedza. Handina kunge ndakada kuromba, but ndakazongorombeswawo ndikaona kuti zvainge zvakanaka. Ndovaudza sei vana vangu, uye zvekare ndatova nevazukuru, ndovaudza sei kuti vanangu, kana mukandisiya ndichifa zvinhu izvi zvisina kugadziriswa, mose munopera kuita mapenzi, kuita marombe, madrug addict. Vana venyu vamakazvara vacharamba vachingotevererwa necase, because itoriko case yakatoiswa pamusoro pevana vangu, asi vana vakachengetedzwa nekuda kwekuti ndichiri mupenyu. Ndipewo advice, vanoudzika here vana kana kuti kwete? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo sekuru mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Anzi vanoudzika here vana pakadai, kana kuti havatoudziki zvachose kuti baba venyu ndo zvavakaita, ende pane zvose izvo zvavakaita pane risk yekuti ndikanzi ndafa zvinhu zvangu zvinobva zvafa neni, zvakakuchengetai makore ose awa kuti musazosangana nematambudziko. Kufa kwangu ndokufawo kwezvikwambo zvangu. Hanzi vana vangu zvinoita kuti ndigare navo pasi here ndivaudze kana kuti kwete? Ngatitaurei navo mucomment section. Thank you to all of you vose avo vanokomenta zvekare nekulaika. Thank you very much. I'll be back with another episode.